Aaron ndiye chete plaintiff. Tinobete Eva bete na makonya texture kuendiano chakamere nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaro anoda machorwa awo mebe nhatu mbudzi nhatu yanembo dzenyu pane maredare. Izvi zvaitwa akudaro ndiAaron Elia achitaurira kuna Tino naEva naTexua wesauro watatu. Tichaura tinzwe madamages aanoda uye kuti zvakafamba sei. Urugori mambo autodishewo nawe yangu mambo ndeyekuti ava iyanzodzi yamai vangu ndisekuru vangu avo ndimbuya vangu asi cheketera chekuti mwana waTino akanyenga mwana wavo ndikatomboenda kwavari ndikada kutaura nawo vachibva vandirwisa ndichibva ndanyarara. Nhasi mwana waye akuenda kuchikoro yaNhumbu zvakare yaTino iyeye saka ndinoda kuti wangu ndatendana. Anonzi ari mwana nyaka aripo here aripo ngauyeto mukwane hamuzokwaniwo ora chigarako hamuzokwani. Saka munoda chii? Hamunozwa matauro twabva wanyatsopindura rizere munoda uri kwanei? Mombe nhatu nembudzi nhatu. Okay. makanyora izvozvo makanyorwa iwe wanga wachide chii? zviripo izvozvo makanyora iwe mambo ndozvandinoda. Ndivo makanyoresa. Okay. Asi anonzi ari mwana wenyu Tanaka iyo naTino kama wao vakamira sei? ndisekuru muzukuru zvakuda hanzi iyo ichi ndisi iyo ndisekuru ari kumenya ari kumenya nzimbe yavo wachidya muzukuru mutsaru uyo hanzi uyu mwana wenyu Tino atoone nevana vairi hapana ichamati mabvisa yeti mune ukama munonyarirei. Saka madaidzwai muvabereki wacho makaunzwa mutemo wakaiswa nehurumende kuti kana mwana akatadza ari pamaoko enyu mwana imi munofanira kuti muripise panenene wacho nokuti mune musingadzidzisi mwana wenyu toda kuripirwa nemombe nhatu yababa yamai nemachorwa uye nembudzi nhatu dzemasungiro. Right. Indurai. Mabvumira anazvo tirisa rebesi. Tinotenda pamusoro ma. Tinotenda uyu mwana wamaini imira mudzimai wangu. Saka kuuya achigara pamba apa aitoterawo mari. Saka inini ndikushaura panopa panyaya dzavadzino. Ari pamushapani. Pamushapani. Saka chanetsa ipapo chii? Andarogara pamba penyu pamushape pemudzimai wenyeri ai pamushapani. anenge ari chii kana muchigara naye? Ndakamutora senhera semunhu akafita. Ukama wenyu wakamira sei naTino? Ndina ukama ungaitoti aitopirawo mai vake. Mai vake ndo mukadzi wenyu?
mai vake vakashaika vaTino saka kutouya baba wacho vakashaika baba vacho vari kupi kuchipinda imi marera handisini airevo vanasekova kupi kunyavhada but auya kugara penyu kwemakore mangani akatouya gore rapera ndokubva aitisa nhupamiri kairi ndokundoitisa kechitu hanzi ava nenhumbuka yake yaTino ndifunga vakatenga kudana gore rapera vavaberekwa mwana haana mwana matichi mimbi Kamusore mama. Kudanana kwao wakatenga kare. Tino kugara kwake atone ngoja atone makore vachigara naye. Kubva achiri mudiki mai vake vachishaya ndivo vaigara naTino nanhasi ndivo vanaye ari mumaoko mavo. Saka munonyeperei imi imwe maitiripo vakupe tinotaura chikwadi aripo mawitness ataura chikwadi ndeapi mawitness taurai Tino agara kwenguva yakadii papa pawa simudza izwi kana kusimuka chekutanga imi mauya sewitness mukataura zvekunyepa maamunyaya munoripa imimi ndi munoripa nekuti tichabvunza sabhuku kuti atitaurire kuti agara kwenguva yakaridii saka taurai chokwadi kudaro Tino inofunga gore nerari chitatu. Tino akakurira kunyavhada achigara pabamuni neminino muruma. Pakapedza form 4 ndo pakazoya kumba kwatete achigara. Haana kukura maoko matete. Akakurira kwasekuru kumba kwasekuru wake kunyavhada. asi paauya uku ndo pabva amitisa musikana uyu Ndo wadanana hawana kumitisana handizoziva hangu baba. imuri kuti wamitisana wadanana wamitisana waita sei Mukudanana kwao izvi musikana wake ari Nhumbu. iye musikana uyu Iye musikana yake. mwana wenyu ane pamiri Ari pamiri. koma tipa pekutanga akamboita mipamiri Kwete handinopotaura zvaita mama. Asi kuti ndati kudanana kwao makore atuti wandei Tino aripo. Kuuya kwake achienda kunyavhada aingouya aimboenda kunyavhada achidzoka asi kugara kwake cheko anogara navabereki vake varipo iwawo vainawo nhasi vaparira mhosva wavo vainaye iyo waDare anitaura kamusikana wacho ari pamba ndiuya tanaka zviya simudzai zvi tanaka tinotenda navamwe tinotenda ndani ndofana kungena nechindani ndobati roora ichitanakanyendera seindai chanotaura namama achireva mama vake vandosaanoara ndoba ati pakashata sana akapandura plan nhumbu yauri nayo inofanira kubvisa handina chii handina plan andotora tichibvise mushonga chondawana kopi chikanzi ndichaita plan nekuti alright tomira ita sei tonzwa tinotenga ndoba ndatomufunda tisi how far ndoba ati mama ii tane plan ova mama vake vanodii zvishwa mushonga ndakapiwa mushonga ndovanapiwa wapiwa nani natinotenga andipa mushonga achiti mushonga yakona namama vake awa ndoba ndapiwa mushonga wayo asi mushonga handinakumwa ndakauisa mukapu kana mukamwa ndakako kuchikoro vaindorambura inoziva
kana nzoti gogo mushonga yaite sevaona mushonga ndinakumwa zvikanzi plan iwono kana kubva kunoka oenda kusamueri tichigadzirisa chinhu mari yekuti kwandakakwaada kuti ndiende kumba kwafanaiko vangu ini muhanzvadzi yangu mukadzi wake ndo akafumira tinotenda achibva taura navo vandokumbira kuti mugari nani natanaka 2 days tichigadzirisa zvinhu ndobva ndapiwa mari yebhasi naye ndobva ndaenda ndobva ndadzoka ndakaenda saturday vandanoti sandi ndadzoka mani pandakaenda saturday sandi ndaiguru ndakazofonera mama vachiti muzviziva here kuti tanaka ane nhumbu nomobva tinogara naye ikoko tinotenda vachona ari kuno mukuzvifanisa chinhu sei tanaka ngaapire bhasi aita sei adzoka ndobva godza ndobva ndadzoka musi wechipiri ndadzoka musi wechipiri vandasangana natimutaura ndobva anditi zvinhu asati zvagadzikana nezvakanaka nezvataurwa nani namama zvinhu asati zvaita zvamira zvakanaka ndobva ndipa futi mari yebhasi ndobva ndadzokera kuwedza ndobva afanira ndaiguru zvikanzi chigara natanaka kwe4 days tigadzise zvinhu zvinoita zvakanaka ozita sei ozouya kumba ndobva zvanandaiguru mukoma wacho futi wakuramba sei vachipopota kuti asatuna mukadzi wake chii foni yangu inini yaidiwa kumba namama ndobva ndamuka ine ndiyo ndakapa handizozi kuti yakazopani kuti svike murwanda mamama ndobva ndatodzokera paipedza ndasvika mane vacho ndobva atofona tinotenda asi andisafona mama vake ndinozotosvika kwamaboyo ese ndobva ndamuedza mangwana achona ndata live rangu rakaenda kumba ndoda kurivinyo ndobva ndakubhlokisa live rakaenda kumba nandabhlokisa rinhu kana ndakucha nekumalaini kuita sekunovhurisa obva watora rinhu ndobva tatoenda kunovhuriswa malaini kako tori kuwedza ndobva ndabhlokisa laini rebhaji rako yakunogomba ndavhura rinhu masikati kumapasi 12 vandaita incoming call private number vandatodaira zvikanzi ndisanaka ndatiendisana zvikanzi neso zviro ndakafonera kunyakemerana yakaramba nei ndobva ndatoa handisi ndoteerera sei yakaramba nei ndenge isina moto unoita zvandakamuza zvikanzi ndikuzivera tinotenda akakaya kuno kumuzi achiudza mama vake kuti wakwira bhazi wadzokera mama vacho wakamuudza kuti ukaona wikendi kakwana agara ari koko tichati nhumbu haizi yako kozi wikendi enge yatokwana totanga rambotisina uye murume azodzokerei ndobva ndati tese yakashora here zvikanzi ndozviri neguru ndobva ndavaudza zvikanzi iyo plan indotoita tanaka tinotenda kuti chamuzutuka sei ukuya kumba wakungokwira iwe ubvaita sei ubva waenda ndati tangarira setamubvaiinga watota mhiro zvaari kutaurira kozi munhu angofona private number voice rechikomana ndamubvunza ndiani aramba kutaura kuti yangozivo zvandakandochinesiro paakasvika kuti nando zvaitira kuti wikiri kakwana ndichatanga inomwe chini mukomana ndati kana anga yekuchitatu kana neguru kuchiita sechikwira ndakakwira kuenda mapasti 6 zuva ratoloka andasvika matsatu ndatosi mapasti 8 kumba ndakasvika kuma29 ndasvika kumba navenomba kwedu ndakaenda kumba kwaunayakagara ndobva ndasvika ndobva ndavaudza chii nyaya zvese makanga noita nekuya zvikanzaka udakaenda kumba ndikati sitakuenda kupi kumba ndimamboita sei nakokuwana ndirova ndakaenda kupi kwanatino ndobva taenda kwanatino ndasvika vatenda kuya batafadzwa ndobva tauzi tikuda tino bva wati tino haapo aenda kupi kwamaikoni kumba kwagogo wacho kwaenda sei kwanorara ndobva taenda kumba kwagogo wacho kwanorara ndobva tatosvika naipemo wakati wakamona ari pabhani ndobva wandira nako wakazodzokwada mutsvaga pabhani tinotenda ndobva wamushaya ndobva tenda kumba kwavo kwamama vacho ndobva wasvika ndobva tauya asi pandasvika tinotenda nemwana ari pabhani ndobva ndasasina ndazomushayira mafaizomushayiro afamba sei zvikanzi nyaya haitauriki kana tinotenda chinga chii asipo takasaka kutofumbirawo murudii mwangaonatsanaka kumba kwenyu mepemowa ndobva wamboramba zvikanzi amufange nemakondisaira nyaya zvikanzi kutokumbira chikumbiro chakaita sei chakatonyanya tuchatucha kwamuri nanhangu chandakambotora ndakaramba ndakanyara ndobvana nepemota nakahandi ndati patatobuda panze ndati asi kana ndisi tinotenda mamuona ndikamutsvaga kuti ndinoita sei ndinomuwana zvikanzi
Alright, inda kunoita chini mama vako kuti narera sei auya tizongwa tusvika ndokuti ndatore ndatobva pamba kana tinotenha kana svika kana kumba kwagogowa chikomita fanzo ari panze zvekutoshandisika zvinoti wauya ndozvatakawirirana here tati iwe zvinonoda kungonzwa nevanhu vachingofona zvarera sei zvakawanda ndezvoti iwe namama wako muita sei mukuronge ndobva anditi chinoorayiti bego rako riri mabego rako ndasiya pamaipipi zvikanzimira ndinoramba manamaita fazo ndobva magogo vacho ndobva ndabva namanvura ndobva kuda nekuseri nepawindo achida kunditiza ndobva nenda kuseri kwacho ndese ndobva ndanomuona namutetse akaonga kuti asipanzi hapana hangu ndobva tede naomba kwavo gogo vacho wakabva wanzi vanoisi ndobva watobvira muitozi tinotinda kwakanaka ngoti gogo mahwani zvikitira vanzora ndobva tenda kopi komba kwavo kuna mwana wacho naye tinotenda vamwe vacho ndobva vatomiti yeyo nyaya haana chakataura chapapo akangoramba akanyarara mumwe wacho ita se vachingotaura sekuru vachona chini baba vachafadzwa varipo ndobva vati tinoshanda tada kumwa mvura ndobva abuda haana kuzodzoka ipapo zoti tinotenda tinotenda vatamushaya zvikanzi nyaya haitauki kana chini tinotenda vachachinga asipo ndobva zvakwapasa iyo madzisekuru ake asiyanga abuda saka nimuri kufungei sekuva chobatafadzwa kuti apa hapana plani yekubandiriwa mombe chini yeucheka ukama ndomuromo wakataura handina kuvapindura maneracho varinyarezoitaura mangwana nepemo chendiyamodi moranatsanaka ndobva nenamba kwamepemo vandasvika ndokwandakarara mangwana acho makusei ndobva nenaomba kwanatino bvawasvika kuti tino hada kudzoka manero tizotakarira kuti varinda kwabatafadzwa vabatavazvasvika vachivaripo ndobva wafana kwamaikoni ndobva wanzi tinotenda zveshiwa chini akarara kuno kunokwari ndobva wauya naye tinotenda yakumba kwavo kuna mama wacho kwaanogara ndobva watosvika vanobva watonzipindira mukicheni mukomana ndobva angotiza kuti ana fiji akataura zvikanzi yaitauriki nekuti tinotenda atizi nepemo ndobva wabvaenda bvanoudza mama vangu mukomana toita sei ari kungotiza zvana mama chita sei ngauye kumba tinakawaipanekuti tochimirira iyo mindiro yavo kusvika tinongomwana achita sei adzoka iyo ndobvangoti kana mwana achinge adzoka tichakwakutitai nasaanatitiakase yawakatika alright saka tino unoda mukadzi wako here iye mukadzi wangu iwe unoda murume wako saka nhumbu yako usina kumira mushonga uda kuisa kuti nhumbu yako yoinayo yawakapiwa mushonga wakatamba kumwa kuti ibve uda kuisa kuupika mwana kacho vanatobara asina njezoti murume wacho anoita zvishuwa here kana kuti handiri kwezainditiza pamusoro inini ndikuda kungobaira hangu pakuti yanzi ndakazomutsvagira mushonga ndakapa mwana wangu inini handina bvenzera rinozive ende futi kana kubata kwakaita nhumbu inini hapana chinandiziva ndawanhawa takambo nyaya iyoyo yasemataura yakambotaurika chibva tapotombowati tibva tapotombogara pasina wese tikati musadaro pane ukama saka hatiti kuzvidzwa futi muchidini tidzokureredza nhau idzi dzekuramba muchingopfimbana garai masiyana saka iyezvi wakunyebuda nganzi ndii ndakamutsvagira mushonga ini hatombo hapana kana tino akatonyepa kuti musina ndaitotisatomboziva kuti ane pamiri dai handaisatomboziziva ndakatongozvinzwa izvezvizvi tino anonyepa ondoti wabva kwamuri kuti zisive iwe tino mukadzi uyu ane pamiri ende uruti unofanira kubhadhara mari yakuna atezva unoti chini pamusoro taura up straight wakasimudza kuti izwi inini musikana handina kuramba
asi ndingangoti nemusikana mukufambidzana kwataita tichitaurirana achinitaura kuti ona akashamwari ndani nhumbu yavo handina kuzviramba handi akatenga pregnant test akayakanandiratidza pregnant test yake ndakaiona zvedi musikana ane pamwe asi wana mama handina kubvira ndada kuvaudza kana ndada kuti wazvizive wana mama akadoka katozviziva zvinhu zvakangonditora kuti motona mama wakaziziva saka tozogarisana sei nenyaya iyi ndakakutamboiudzwa pakutanga asi ndakangoramba kundinyanya kudana nemusikana uyu saka zvakandiremera kuti ndiwaudza musikana nokuramba achingonditi ndine nhumbu ndikati inini uriona kuti mamawa vane nguva diki vakandichengeta asi ndakakurira mumaoko ana sekuru kuheadlands kunyavada ndokwandakakurira asi futi kuti nditi ndikutore pandinonyasa kuti ndikuchengete kana ndiende nehandina asi chandakuda inini ndechekuti nditomboti ndofona kumusha kwedu kuchipinge ndotaura nonhu wariko mama anokuziva ndakamboenda nawo ndokuna baba wangu iko ndakati ndinotaura nawo kuti ndozvandaita kunoka kana vachinge watambira nyaya iyo ndosumuka nemusikana wangu toenda ikoko asi ndozvandakataura nemusikana saka musikana akaramba achingopesa pressure kuti unono chi ndakati kuti uye kumba kweduka hazviiti ndotongeda kuremedza machi zvondochiita iwo hapana kumwe kwaunokwanisa kuenda ndopakati ane mukoma wake vari kuvedza ndobva ndataura nawo ubva nditi tinonondipa nguva yakareba sei ndakati okay tingarambe tiri kungotenderera tiri panhau yekubvisa pfuma yekudiwa natezvara nekuti mese makungodzokorora nyaya imwe chete mombe nhatu nembudzi nhatu imimi ndimi muri kuchengeta mwana uyu handiti shaka pari kudiwa kuti pabviswe pfuma apo madhameji anoti pfuma madhamejizi mombe nhatu nembudzi nhatu right saka dare taakukupai mutoro nekuti ndimi muri kuchengeta handiti ende baba wake vari kuko kuchipinga kuti moenda mondotaura kuti mwana akapara kuno mhosva zvaakapara panopidiwa mombe nhatu imwe mombe i350 times 3 yoita 1050 mbudzi nhatu imwe chete $40 yoita 120 plus 1050 plus 120 yoita 1170 handiti zviri kudiwa natezvara saka mari iyi zvanzi namambo tokupai 3 months to pay mari iyoyo kana 3 months dzapfuura musina kubhadhara imi moya kuno tondotora mombe dzacho nhatu nembudzi nhatu pamusha pavo iwo ndiwo achengeta mwana wa chitaura tenzo apa hatichakuati wabhadhare mari yedare nekuti wakuchitotora nyaya yako kuti watoone kuti waripwa saka wakuchitofambira hatichawapima makosti anopfuura ipapo iwewe zviri kutaurwa izvo kuti mwana wako wakamutsiura kuti usadana nehama iyi macousins saka iye haana kunzwa mwana wako akaramba achidana nani natini saka unotofanira kuti upindewo mudambudziko racho rekuti ufambire nyaya yemwana wako sekupinda mudambudziko rawakuita ava kuti wafambire nyaya yenyaya yedare remwana wavo nekuti ndiwo wanga wachirera nhau iyi yaitikira pamba pavo asi hatichawati wabva wandobhadhare mari izvozvo taakuwapa 3 months dzekuti wafambire kuenda kuna baba wake wachitotaura kuno mwana akapara muroora aripo
uyo muroora rudo hatingarumanikidzi hanzi iwe nemukadzi ndaikuda asi nhau yekunditiza kwauri kuita nyaya haitizwi uchinditiza saka ndisingakundi saka pane rume yekuti ukandomunyengerera munodzokererana nekuti dzingori hasha dzekumutiza kwawakaita haana kutaura chimwe chiro chakaipa asi kutiza uchitiza nyaya haitizwi saka mosimuka takupai 3 months imika 3 months vasina kubhadhara chinhu mochizodzoka kudare tamadzoka taakundotora mombe pamba pavo vaira mapanzwa mochifambisa dare iroro kuti 1170 ibhadhara so that zverudo sekutaura kwamaita kuti makambowarambanisa havana kurambana vakaramba vachidanana kusvika pane nhumbu saka mbowarambanisa futi izvozvi zvatoramba vachidanana motoona pane mwana wechipiri wechitatu zvichienda saka nzenza mwana wenyu anoramba achindorarwa nemunhu waanoziva kuti haana chinhu inherera yekutochengeta right tosimuka